Oh, Shamar Baba Mawana Chabvondoka muri yeZimbabwe. Zvina kumira zvakanaka. Maupdates atiri kutambira panapa akaipa, pari kupisa, pari hot. This is actually coming from Penalonga. To those who know Mutare, ndo kuri kuitika zvinhu izvi. Kuri kunzi zvoni Mapurisa neMasoja vanga vapinda kune vakomana vanoita zvekuchera uko. Saka pane ari kunzi azokanda tegas, then Magweja ndobva ajamuka, ndobva zvotanga kumhanyisana. So Masoja wachimhanyisana vanhu vachidai so, Magweja achimhanyisa Mapurisa achienda vakadai so. Ndo bata iri kuitika ikokoko. Zvinhu zvakadai so izvi, it's something that has been happening for a long time. But isusu tinongotarisawo katongoti zvoperere chii chinenge chichimbonyazoitika. 1 or 2 3 things zvinenge zviripo zvokuti vanhu vanotadza kunzwanana. Pane certain negotiation inongorohwa, so some of the things zvinoitika, because if you are a man there is no way you can pay in kind. So obviously pamwe vanogona kunge vatadza kunzwanana the other way around. Zvasiyana navanhu vechikadzika zvaimboitika kana kuti zvinoitika pane masister vemumaavenues kuHarare kuti akatadza kunzwanana newe as such. Akatadza kunzwanana newe panenge pachitika operation, kunzi operation munhu wese ngazamire mustreet vetouchline veve. Normally they pay in kind. Vakomana vacho vanonzi vanozongoita se vanozongodya stock zvobva vaita se ndobva vatongoenda vakadaro. Mazhinji vacho ndomaramira vanenge vachizongoita. But iyi iri kupisa iyi, chirikuda kubatwa nedish tauro kana chichita kupupuma kudai so, because inyaya dzekuti dzinenge dzichitoti vhundutsawo kuti nai vanhu munenge muchida kuti zvinhu zvinyatsonge zvichifamba sei chaizvo kana muchinge makusvika pachikamu chekuti munenge makuzoita zvinhu zvakadai so izvi. But ndiri ipapo muri yeZimbabwe tiri pakutsokotodza nekuonesana nyaya dziripo, because chandinoziva manje ndechekuti vanhu varinga vari pakutsvaga. Asi munhu wekuti unongoita zvese naye, usangove munhu wekuti unongomhanya kungoita munhu rafu, iye munhu ari pakutsvaga. Kutsvaga uku zvinhu zvokuti unoona mutsvangwa anomhanya enda kuSABC ouya atanga kutaura kuti tine vafana varimbo paspefu more than 2 million youths vari kutotsvaga ngirikini. Iwo more than 2 million youths umwe ari kuenda asvika achinowakandira tegas. What does that mean? Zvichimboitirwei zvinhu zvakadaro izvozvo? So it's something chekuti hazvina kundibata zvakanaka. Pandatoinzwa nyaya yacho ndangoti kana vakudaro vakomana vacho vakukanganisa. But kune nyaya iripo imwe iri kutaurwa nevanhu zvakanyanyisa, inova talk of the town, nyaya yemusi wa31. What is going to happen and what is about to happen? So ndava ndangoti gedza tifa tangotsonongodza nyaya dzacho dziri kutoitika ikoko kuManicaland kwacho. So Minister of State for Manicaland Provincial Affairs and Devolution, Advocate Mishek Mugadza, has called on residents across the province to continue with their normal daily activities amid reports of planned demonstrations tomorrow following the enactment of Constitution Amendment Act No. 3. Addressing a press conference at Chief Rekai Tangwena building in Mutare today, Advocate Mugadza congratulated President Emmerson Mnangagwa on the enactment of the constitutional amendment, describing it as a significant milestone in the country's governance structure. Saka ava vari kungoti vanhu itai zvinhu zvamuri kuita se zvamuri kuita. But I've been speaking with different people who are in Manicaland there, the likes of ana comrade Nyatsimba Mutota, vari kutaura kuti zvinhu zvavo zvese zvaa correct and vakatowana green light rekuti vange vachita se vachikontinya nekuita zvinhu zvavo. But they were saying kuti havana kumborambidza vanhu kuti vaite zvavanenge vachingoita. Anoda kuenda kubasa atinge achingozvitirawo zvechi zvebasa, because ivo vaitaura kuti yavo iya vachange vachiita it's peaceful demonstration. And he even warned people kuti vanoda kuzouya vachida kuvhiringidza zvinhu because of vanenge vatengwa vaya hanzi aiwa tiri ready for them, kuti tinenge tine yedu tight security yekuti tinenge tichingova zvakanaka. Totoona kuti uyu ndiye arida kupwanya mota dzevanhu, uyu ndiye arida kuluta mashopu evanhu, hanzi tinenge tichivabata tichivaisa paposition dzavo, vachienda kunovharirwa or whatever zvichange zviripo ipapapa. So kurongerana itsoro, uyu aritarisa kadai, uyu aritarisa kadai. And comrade Nyatsimba Mutota has been distributing the letters kuti vange vachiti zvinhu zvinge zvichizofamba mafambiro akanaka. It's up to you guys kuti zvakanaka munozviziva kuti ndezvipi, zvakakushatira munozviziva kuti
ndezvipi, but ndo zvinhu zvichange zvichizoitika ipapapo. Inini ndangoterekedza ndingoya nditaure nyaya sezvazviri ndisina divi randaita kunge ndarerekera nai, ndo zvamunenge muchida kunzwa nyaya dzinenge dziri clean. But before I disappear panapa, ndisati ndaenda zvangu, ndibvumidzewo muri yeZimbabwe kushandisa mukana kuzivisa maZimbabwenzi ese vari munyika yeSouth Africa vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti batai company iyo inonzi Education Research inova company inotungamirirwa nana mukoma Owen, ndichiti vabatei mutaure navo vakuregistere macompany muvhurwa maFNB business account. Muri kwamuri ikoko, vari kwavari ikoko, panenge pasisina chekuchema. Kana usina work permit unokwanisa kungoregisterwa kampani yako ipapapa. Zvekare kune vari kutenga dzimotikari dzekutanga mabusiness, vabate zvekare, sunungukai muri yeZimbabwe mutange kuitirwa zvinhu zvenyu zvikufambirei. Handiti unotenga mota, boat, Uber, take a lot, Taxify, InDrive, a lot of things that you can do pane business rema transport ririko rakungopisa mazuva ano iri. Saka unokwanisa kutotenga kamota kako kakanaka kukia ikoko ka brand new or ma pre-owned. Kune vanokwanisa kuqualify kunotora dzimwe nechikwereti. Bata education research zvekare nekuti ndo consultant business, consultant companies acho aripo vanokwanisa kuassist because they are in partnership with Kia Pretoria. Ukatotaura navo ipapo zvakafanana kuti watotaura neKia Pretoria yacho. Saka unozodei zvimwe zvinhu zvekuti unongonegotiate uri padeni pako. Saka nini ndibatsirewo ndoda kuzoziva zvakadai zvinhu zvangu zvakadai. You can easily tell kuti apa pashamwari you can qualify kuwana mota yakadai, kana kuti apa ausatowa qualify, kana kuti dzimwe nguva unoda kutotenga kana necash ndowana yakadai ndoita sei. Kune ma terms and conditions akasiyana pakutenga dzimotikari anongoitika apa. Saka gare mataura navo vabate panhamba dzavo idzodzi dzimoamaita, ende unobva watogara wotoregisterwa futi company kwakutoziva kuti mota dzako it's under a business, auzo affectwe nevana bahambe veve. Saka do what's right and what's good.